wakachere mabi yangu tikutambire kunhau dzomanhoko dzomusomuvhuro zuva re12 mwedzi uno waKubvumbi. Kuno makorokoza 16 wasungiwa nemapurisa nokuti wakanga waenda kopamba mumwe mugodhi weEldorado uri kuChinhoyi. Mugodhi ungo waChina wanga wakapambiwa wachida kuti waite zvokutora goridhe ikweyo zvisiri pamutemo. Kana chigaloreketa kuti nyika yedu iri kutaikiwa negoridhe rakawanditsa nokuda kwevanhu vari kutengesa goridhe zvisiri pamutemo, ndizvo zvimwe zvacho zvatinenge tichireketa izvi. Tiri panyaya yegoridhe ipapo, mumwe wevanhu weZANU-PF Ngaishe Mupereri aita mhuri yache yakapambiwa nevamwe vanhu vanga vakapakata mabheura. Mabheura avanga vanawo anga ari ekuti wachida kuti wapiwe goridhe nemunhu uyu kumhuri yache. Hino kuti zvakazopera sei, asi pakanyangaritsa peno chigaro wanyepa kuti wareke kugoita zvinhu zvomhirizhonga pese pese, wanoona kunge tinoita zvokutamba. Tiri mubato weZANU-PF pokare Kira Zivhu achema nokuda kwokupisirwa nomwoto motika yache yorudzi rweMercedes Benz. Motika yache yakapisiwa paribe chaziwa kuti zvii zvaitika, asi abva achema kuti dai wagona hawo wandomuuraya iye wacho uye kuita zvokumuparadzira pfuma dzache. Ichokwadi kuti kana wadya chochikwambo paunozoda uchiramba munonetsana basi. Bato reMDC Alliance ragoti iro ragwenda kupatarawo dzimhosva kuti rinopikisana nokuchinjiwa kwakaitiwa bumbiro romutemo. Vari kutiwo zvinhu zvakaitiwa izvi zvazvisiri pamutemo nokuti dare reparamende pakatanga kuisiwa mutemo uyu rakanga rambopera. Hino kuti vachabudirira chere nokuti vanogara vareketa pokare kuti wana mutongi wakabatiwa nobato reZANU-PF. Charamba takandolinga. Wachiwenga wakaenda kuchironga kuchiredzi kuti waende koita kuti zvinhu zvehurumende zvokuita zvokudiridzira nomigodhi zvienderere mberi. Wari ikweyo wakabva wazama kupuruzirana nevanhu veikweyo, wachivatiwo zvakarongewa nogurukota rezvodunhu roMasvingo kuti paite vanhu vanopuwa chikamu parimwe purazi reKilimanjaro roshuka wazvibisiwe. Wachiwenga wagoti izvo kwaisiwe vanhu vanobva kuchiredzi ikweyo uye vanhu vekuHarare nedzimwe nzvimbo. Hino kana zvikagobudirira pakuti wareke kugotora ivhu revanhu idi wakapfa wari becho wakaona. Nozuro kwakagoitika batai murefu batai mupfupi, apo mapurisa akaenda kopisa vanhu vanga vaenda kochema mudzimai waMuvhangeri Chiweshe, mufundisi Chiweshe. Izvi zvinotorwadza mabi angu nokuti paribe agoziva kuti chii chakanyatsoitika, asi vanhu vari kuti Chamisa aifanira kuenda ikweyo. Idi ukaona munhu avhiringidza vanhu kudari, aiwa akanyangaritsa uyu. Tiri kurwadziwa mabi angu kunyepa kuti kwai mumwe wedu wemuZimbabwe anzi Nyasha Mugwagwa ndiye umwe wevanhu ari kunzi akadambuwa musoro kunyika yeMozambique newapanduki wari kuhwisa ikweyo. Izvi zvareketiwa nogurukota zvinoitika kunze kwenyika. Paribe agoziva kuti zvichagonyatsotekaira sei, asi zviri kutorwadza. Tinoamba chindoti mweya wache uzorore murugare. Magweta adokare ari kumhanya nyasi kuita sokunge heno ikweyo. Kune vanhu 3 wasungiwa nyasi wakabva warambiwa kupuwa bhero pokare. Apawo Johanna naCecilia warambiwa kupuwa bhero wakanzi wagobenuke mangwana kuti wanyepiwe kana wari kugopuwa bhero pokare. Wanga wachibva kudare rodzimhosva Aritus wasungiwa pokare nemapurisa. Idi Magweta anobasa dzvino aya, toramba tichindoatenda nokutibatsirako. Kwai warimi wofoja hwendo huno wagopuwa mari iri zvikamu 60 kubva muzana iri mari yokuAmerika. Kwai bhangi ronyika rabvuma izvi, tichimba kuti zvichaita kuti mari idzo dziburike nokukasika. Toimba kuti kana zvikadari aiwa vanhu vanombopfumvurawo nokurima fojaku. Bazi rinoona nezvemari yopasi rese IMF ratiro nyika yeZimbabwe peno ikagona inogona
kuita upfumi hunosimukira zvikamu zvitatu kubva muzana bedzi. Wabvisa pazvikamu zvina zvawanga wakaisa wakati mamiriro upfumi kureketa kuno matsvinuba zvokuti angagone kusimukira nezvikamu zvina kubva muzana. Mwedu anonzi Ngoni dzaIshe Ncube kwai apotsa kuti agoende kumaolimpiki gore rinouya apotsa nominiti ribodzi zvatohwadza mabi angu. Tinoimba kuti achagona kuwana mumwe mukana wokuti agone kuita izvi. Titatamuke hedu kuenda pasirese. Kenya yadadisa nokuti nyasi yatanda kuita zvokubvunzurudza vanhu vari kuda kuti vagoite watongi wakuru womunyika. Kwai mutongi mukuru womunyika ikweyo ari kuda kuchinjiwa, saka waakuita zvokubvunzo dzache pajekerere. Deno kwedu wafundawo kubva pane izvi. Kwai nyika yeLiberia yagoita ndiyo yokutanda muAfrica gopa wapwere kamushonga kokudzivirira manyoka otyphoid. Toramba tichitenda kuitaku. Kwai kuno mwoto waparadza mumwe factory kuSt Petersburg kunyika yeRussia. Paribe zvizhinji zvakureketiwa kuti wabvepi kana kuti watangiwa mbani. Toramba tichiti dai wagona kuita kuti upere mwoto uyu. Kunyika yeFrance kuguta reParis kuno mumwe munhu aenda akapakata pfuti yechigwagwagwa akabva apfura vanhu vazhinji pachipatara. Vanhu mapurisa watoti vari kutsvaka kuti mbani agweita kusikinya ari kutukono kwakadari. Toimba kuti vachamuboya vagomusunga idi. Mukahatikidzwa kanyasi kwai George Floyd mhuri yache ichagopuwa mari yokuAmerica mamiliyoni 21 nokuda kwokuurayiwa kwaakagoita gore rapera. Idi wabiya yedu kupfa kwawo kunobhadhara. Tiri ipapo mabiya angu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.